kana manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara, garai mabatikira tionesane zvinhu zviripo iko zvinezvi. Right, muri yeZimbabwe nyaya iripo yakadai so CAB3 yanga iri kunge ichitanga kuvhotwa muparliament nezuro, ndo paifanira kunge ichivhoterwa, but because kune nyaya dzakawanda vari kunyatsokuona kuti chinhu chavo ichi vari kuda kuchiita chiri premature and hachisi chinhu chekuti chiri kugamuchirika nevanhu vari kucomplaina zvisingaite, and vana kutaura kuti zvoni chimwe chinhu chiri kufanira kungwarwa nemhuri yeZimbabwe kubva paCAB3, 4, 5 and 6 ndoko kuti vanhu munenge makunyatsokwara. Saka vari kuda kutesta kuti pa3 yacho munoigamuchira here ende inogamuchirika zvakanaka here. Ende zuro ndizuro pane mauto masoja vakasungwa vachisungirwa nyaya idzodzi dzeCAB3 pachinzoni vanga pari kutenderera mapamphlets machiyanga ari kutenderera. So 65 soldiers vakabatwa vakasungwa ku2 brigade uko kunzvimbo iri muCrembon, ndokune bharaki racho iroro. Saka ndo pakanzi vakomana vakaita se vakangonovharirwa. Saka izvezvi it's a win-win situation kune vanhu vasiri kunakirwa neCAB3 because chinhu chekuti chatomiswa. Yes, we understand kuti mamwe maopposition MPs vanga vari kuchimhanya chinhu icho chichi handiti vachiopoza chinhu, vamwe vachiita se vachiwirirana nacho, anova iwo mashiripiti kana kuti mashuru akagoshwa hatisati takamboona pasi pezuva. Nyaya dzema-MPs aya tinokwanisa kudzinzwisisa because pamazuva aya 2023 pairi kolewa vanhu naSengezo Shabangu, chakazoitika kana kuti chokwadi chakazobuda pachena ndechekuti zvoni vanhu vaitoenda vachinokumbira vachinosaina pasi vachiti isusu tiri willing kuzoshanda nemaconditions chero api zvawo amuchange makaisa. Handiti nyaya iyoyo takaibuditsa tichitotaura kuti vanhu vaenda kuna anani ndianani vanga vari in charge of that pachidhiri chacho changa chiripo, even though panika kunongedzana karipo kuti chinhu chakamwirwa opposition yakati gara yakatengesa kudhara zvimwe zvemuchamudzwa zvinenge zvava zvekunyepa tozvi-understand izvozvo because tazvijaira. Handiti nyaya dzekuti tinenge tadzijaira hadzisi nyaya dzekuti tingangokurumidza kuvhunduka nadzo. Saka ndangoti ndinguva panapa ndingoonesana neminyaya idzodzi dzinenge dzichiitika kuitira kuti mugare makaziva kuti kuchange kuchipisa kusvika papi chaizvo ende matemperatures acho ari high. Hakusi zvekuti kuda kuswera kuti ningi naCAB3 ndeye kutestana ende ndo zvinhu zviripo, and these guys vari kupanika kuti saka shuwa here tosaina shuwa here chinhu chinotaura kuti zvoni mauto kana kuti masoja haachabvumidzwe kupindira nyaya dzematongerwo enyika, kureva kuti anenge angosara ave masecurity guard here enyika. Zvoita here izvozvo? Ndo nyaya dzimwe dzakaita se dziri kuongororwa kuti vari kutya kuvhunduka kuti saka tikangoita alright mauto acho ese ko vakazochionera chidhiri ichocho zvinozopera mushe here. Ndo saka muri kuona kuti vanhu ivavo vari in panic mode kutadza kunzwisisa kuti tonyatsoita sei, ende vari kufunga futi kuti shuwa here zvinoinyatsoitawo here kuti munhu akaita saVP Chiwenga onzi haachakwanise kupinda nenzira iri straight yekuti uri vice president kana president akabva wapindawo, nekuti ndionanga kuti vice president anenge akuri kufanira kumirira kuti parliament izomuchuza oiswa zita rake rokandwa musame basket naana Tagwire here nezvimwe zvigananda here. Ndo nyaya imwe futi iri kutemesa musoro zvakanyanya ipapapa yakaita kuti chinhu chivambo chipostponed, but pane zvinhu zvinenge zvichiitika behind the closed doors. Onvaona kuti patirimboona kuti matemperatures acho akamira sei, vanhu vacho vari kuronga chii, ende signal yakagara yatokandwa kudhara yatosetwa pa65 masoja acho vakabatwa ivavo. Inotori imwe signal yanga yakabudikira ikanzi zvaitika, ende vakomana vacho vari kunzi vakarohwa zvakaomarara vachida kutobvunzwa kuti ndiani anga kutumai, ndiani ari chichi, inozoti it will be the waste of time. Vakomana vambofa vakataura zvinhu izvi, but now nhasi regedzai ndikunzwisei zviri kutaurwa naComrade Nyatsimba Mutota. Vane zvinhu zvavari kutaurawo because mukuru wekuti vanga vakapa vanhu ava hanzi tavapa 3 days. So 3 days dzacho dzakwana nhasi. Toda kuona kuti what is next. Mr. Nyatsimba Mutota, how are you planning to take over? Sangana nemaZimbabweans tinzwa kuti muri kuti chii papa. A very good morning to you all, fellow Zimbabweans. Nyatsimba Mutota is bouncing back, having promised the people of Zimbabwe that we only gave 3 days. Now we are back to inform you that today live, 8:30, there shall be some important news for you.
Good news for Zimbabwe. Good news for everybody who dares to listen. I urge all Zimbabweans to wait and use their phones to make sure that you don't miss out. Don't miss out for today from Natsimba Mutota. We don't promise people this and do that. No. We always want to stand for the truth. Dinasi zuva riya rasvika zvakwana zvati kwesere kwesere na 20-30 hours today live. It's no longer only audio, no. We have to even speak to each other verbally and even non-verbally so that we understand the real message. Pava kudiwa varume nevakadzi vakati mbi vanonzwa shona izere kwete vanonzwa zviri superficial. Kune messages behind messages. So we are calling upon men and women of valor who can decipher messages that are behind the message that has been put to you. This is the day we have all been waiting for. We are not going back. The only thing I can say for now is that we have seen that there has been a postponement to CAB3. So there is a reason. You shall come to know. Pasi ne CAB3. Pasi ne CAB3. Ndatenda. Ndini Wanyatimba Mutota.